Mm. Okay. Vadikani tinokukwazisai tadzoka zvakare svondo rino tinokukwazisai nemuzita ramambo Jesu. Tinotenda kuti muri kuitwa zvakanaka kwese kwamunge muri pazuva ranhasi. Yes. So yeah, nhasi ndoda kushare hangu neIsaiah 49 verse 24 ne25. And the reason I want to share nezvazvo is because mafungira andaita nezvayo. Like for many years, I thought to myself, ndaiverenge first, shall the prey be taken from the mighty, or the captives of the righteous be delivered? But thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. And then Posotansi, for I will contend with him who contends with you. Saka makore ese ndaifunga kuti ndaiti ndikaiverenga nditi ndobva ndanzwa something rising in me kuti I must do something. Something must be done. Shall the prey be taken from the mighty? Kuti I must pray hard so that this prey must be taken from the mighty. Kuti I am the prey kayacho. I am the prey, So ndofana kubvutwa kubva kune wakaipa. That was my prayer iyoyo. Kuti neshona inodhanzi ko ane simba angatorerwe zvaakapamba here? Kana vatapwa vakarurama vangarwirwa here? Asi zvanzi naJehovha, kunyange vakatapwa veane simba vachamutorerwa, nezvakapambwa zvaanotyisa zvichadzikinurwa. Saka I was so in the dark concerning the scripture, mumwe musidha kwete kure kure. Saka ndakati ndichiiverenga, I just went to Isaiah 49. I wanted to read the whole chapter. And then ndasvika ipapapo, it's like mweya mutsvene bva wangondizarura kuti the prey yakatotorwa kudhara. Kuti Jesu pavakaroverwa paya vakamuka, patinoti takamuka navo, takatobvutwa, kubva kune wakaipa, like patakangotenda kuna Jesu, Mwari wakabva watotibvuta, handiti, kubva kune prey. Saka I was thinking kuti what a stronghold I built in myself, kuti I'm still, ndakabatwa somewhere. I'm the prey. I must pray hard, I must fast hard, blah blah blah. Every time ndikaverenga vhesi iyoyo ndaibva ndanzwa hasha kuti the prey must be taken. Yeah, I must do something. But apa kuna Colossians kunotaura kuti izvo, Colossians 2 verse 15 notaura kuti he disarmed the rulers and authorities and put them to open shame by triumphing over them. And then pana Ephesians 1 verse 22 noti, and he put all things under his feet and gave him as head over all things to the church. Pane imwe version handa kuverenga inoyatsonakidza iyoyo, like it makes it so clear where we stand muna Mwari. So I think it's Colossians 2 should be verse 18, I think. Cancel, blah blah. Yeah, so Colossians 2 verse 15 notaura kuti hanzi zvoni iyo inonzi the Passion Translation. Saka yakati hanzi, then Jesus made a public spectacle of all the powers and principalities of darkness, stripping away from them every weapon and all their spiritual authority and power to accuse us. He stripped away every power and authority, spiritual power, yes, and authority. Jesu akaibvisa, hanzi he stripped it, as kuti the enemy has no power to accuse us anymore. Yes. Kuti the whole Bible, especially the New Testament, ma writings apo aya anojekesa pachena kuti Jesu akatopedza basa racho. Yes. So our place muchitendero is to stand mukutenda
kugamuchira zvakatoitwa kudhara. I think ndo pane dambudziko redu guru kutadza kugamuchira kuti we don't know how to receive what Jesus has done. But sometimes we overwork ourselves. Amondoti kuti tinoneta tigozviburitsa dikita, tichirwa mheno ikoko tichifunga kuti pane kana ndatoisa energy ndikanzwa ndaisa energy ndadikitira ndanzwa my emotions whatever, like I must work. I just feel that I must work. Ndinzwe kuti ndikashanda then something must happen in the spirit. Yet kutenda iweapon inotyisa zvikuru zvakanyanya kugamuchira basa rakatoitwa. Zvakafanana zvangofanana nababa ve vakashanda makore akawanda, handiti vavareisa vana vavo, but vane tunhu twavo twakakwana, and then togoti vana vavo vese baba ve vakatoshanda kuti mwana wese anotowana zvakakwana, hapana chaanonida kuti astrive muupenyu. Vongoti iwewo pako apa, iwewo pako apa, votomupa zvese zvakakwana. Imagine kuti mwana like maybe one of them or two of them, they keep on striving, but vakatarisa zvinhu zvacho vanazvo zvese, vakatopiwa kunzi izvi zveupenyu zvekushandisa muupenyu, but vanoramba vachingostriva. Ndo zvatinoita as Christians, kuti we strive, yet God has already finished. Pane verse noti hanzizvo, you have been given everything which pertains to life and godliness. Kuti Jesu vakatotipa, like it's there. Patinongotopotsa pakutenda ipapa, pakutenda ndo pane nyaya, nekugamuchira shoko, kuti kana zvanzi taura shoko kana kuti declare shoko. Sometimes we declare, say Juti, kungoti zvinonzi declare kuti I am the righteousness of God, yanzi I am more than a conqueror, but pamwoyo pako pari empty. Haubatirane neshoko racho, hauna kurigamuchira kuti zveshuwa I am more than a conqueror, because Jesu vakatopedza basa kare, kuti wakaipa akatonyadziswa, akakumurwa, akanyadziswa, akasvorwa, hapana chaanokwanisa kuita mandiri plus kuti nditori mavari Jesu vacho, hanzi ndigere in higher places navo. Saka Isaiah yakandiitira zvakanaka. Meno kuti nezvekuedhera here vadikani. Chingowedzera mbichana zvamataura izvozvo zvinhu zvakakosha munhu waMwari, nokuti hamene kuti hatinzwisisi nei kana zvichinzi Jesu vachiti ndapedza basa ramakandituma Baba, vainge vatopedza zvifu. Chedu isusu kungotenda zvamataura. Tikaverenga shoko raMwari kuna Hebrews chapter 11 verse 6, yanzi hazvibviri kufadza Mwari pasina kutenda. Kana tisina tichitonyatsoona kuti hatina kundanamata kuti vazvinzwa kuti zvataita munhu anenge achingonetseka kuti pamwe hazvina, but tikangotenda bedzi tatopedza. Zvamataura kuti ndio weapon, ihombe iyoyo. Saka kusatenda kwacho kunonetsa, kuti uzoudza kuti aiwa Jesu vakatenda pamuchinjikwa zvikatoita, iwowo utori mwana waMwari, kuti agoti ndoita mwana waMwari iyeni zvandakadai zvino, achifunga mheno zvaanenge achifunga zvakaitika zvakareba kumashure uku. Saka anonzwa kunge zvisina kuita. Saka dai Mwari vakangotiwanira nyasha, tive nemweya wokutenda, tingoziva kuti kana watodai zvatoita, kana zvakatoita zvikatopera. Ndozvavakationera nhamo izvozvo, zvokuti pamwe pacho vakanyarara so kuti zviite. Saka takutanga zvezve kuti kunge takutanga kutozviita isusu kuti tigozviiti. Saka dai Mwari vakatiwanira nyasha kuti tigodi, nokuti pamuchinjikwa pasingaendeki nesu, aitoda iyo. Saka patinoda kumanikidza kunge tinoda kutenda tisu hazviiti. Takatoendera zvikatopera, chedu kungotenda bedzi kutoti zvatoita. Ukangonamata Mwari vatonditi. Ndosaka maiona varume vana Elijah vaingoti izvozvi so hakuna mvura inonaya. Zvesho vainge singatodai, bhosi Mwari vaitoziva kuti murume wokutenda uyu. Kungodai so paakatopfuura paJordan river so, haana kumboti Mwari ndinoda kukumbira nezita raJesu, haana kudaro. Akangokumbira bhashi ndibva atoti mvura ndibva yatoti uku nokuku, kwakutoenda. Saka zvakatozara maari kuzvatoti zvibaba zvakatoitwa zvinotoita. Zvino isusu tigoita mheno
saka ndizvo ndachingohanga nazvo kuda ngowedzera kuchana nazvo zvamataura munhu wamwari. Yeah, it's very powerful. Ndanga ndiri kutofunga zvangu pamamuchiti munhu anonzwa kuti anofanira kunge adikitira ashanda ndokuti anzwa kuti ndanamata munamato uya wasvika. I think inyaya yereligion ukada kutarisa kazhinji kwaunenge uchibva kana kwawakatendeukira, you tend to kuti Mwari vanongonzwa only kana uchiita zvemheremhere kana kuti uchiita zvemutsiyo. Usingazivi kuti shoko raMwari rinotongotaura kuti the moment you come before him and you pray and you ask in the name of Jesus, whether you are doing it calmly uri pambedha pako kana uri wherever you are, kana wakapfugama kana wakamira, Mwari vanotongokunzwa because panongotaurwa shoko rake kana panongoshedzwa zita raJesu chete, he is there. Not shoko ravo rinongotaura kuti wherever 2 or 3 or even on your own, as long as you whatever you are doing that time, wavashedza uri pakunyengetera, whether calmly, avamboda kuti uti zvakadi. And sevanhu isusu we tend to think kuti we must help God somehow. Mwari vanenge pane pavanenge pavari kukundikana, I think vanoda some help. Tichivabatsira kuti zvinoda kuti zvifambe zvakaenda neukuku. Saka at the end of the day, I think it just boils down to religion nekumwe kufunga kwenyama kuri matiri kunotiita kuti tifungidzire kuti ndo mafambiro anoita Mwari. But ukada kuzotanga manje, the only way you can grow is to be in the word of God. Ukateerera shoko raMwari ende nekunamata. When you read the word of God and when you pray, you get revelation. Saka chinhu chakanaka kugara uchinyengetera. Unotoona kuti Mwari, prayer is a command from God. Vanenge vakatotarisira to hear from us. Because pano paunotaura kuti kana muchinamata muzonamata muchiti, when you pray, you must say, our Father who art in heaven. Now, vanototi you have to pray, havati if you pray, but vanoti when you pray, kureva kuti takatarisirwa kuti we must pray. And also when we pray, but not our Father in heaven, there is that thing that says Father, you know. So I think futi atinota sort of just jump over, tinyatsonzwisise what it means. I'm saying our Father in heaven. Ndiri kuadresa my Father, baba vangu inini vanondida. What is a father? Ukada uzotarisa unoona kuti baba, it's that person advocate. Nyangu kana ukanetsa nevanhu kunzwa unoti unokutaurira kuna baba vangu because you know kuti baba kunyange une zvawaita. So when we begin to understand who God is, he is our Father. And when we accept him as our Father, I think zvinotibatsira, you know, kuti tinzwisise zvakaitwa naMwari pamuchinjikwa kuti there is nothing else that we must do to help our salvation, because our salvation was completed and fully pamuchinjikwa. We don't have to do anything else but to worship the Lord and just praise him. Ukama na baba vedu, you know. So when you begin to start having a relationship, to move into a relationship, now Mwari, you get to understand what he is about, who he is, what he stands for, who are you in him. And uchiverenga shoko ravo, because there is nowhere else you'll be able to understand and all. But we also have to have our own personal time yekuverenga shoko nekunamata, so that we understand who God is. We understand who is our Father. Because Bible Mwari vane panotaura Bible vanototi, if your father, your our physical fathers can give us fish, kana takumbira fish tisingapuwe nyoka, kana vachitipa chingo vasingatipe dombo, what more of your Father who's in heaven? Saka tikata kunzwisisa izvozvo. And like the most important thing is really to read the word of God, because Sis Doreen, the way she got to understand and get that revelation is because she kept on reading the word.
And Mwari Pipe, there's one thing I got to understand. Pavanoti hanzi ndinosvinura shoko rangu kuti ndirizadzikise. It's not just the word rakangozvigarira muBhaibheri. But iwewe mauri, you also need to have that word. Such that when you pray, Mwari vakauya vachidongorera kwauri. Pane shoko riri mauri that you're always speaking. Not just speaking for the sake of zvambotaura sidhoni ndinongotaura ungoti zvinonzi taura shoko. But that word has got to be on your heart. Inofanira kugara pamwoyo wako uye richibva pamwoyo. And uchiritaura nekuritenda. Mwari vanosvinura. That is the word iroro vanosvinura, because he understands kuti iwewe, this word, you are taking it for what it is and you are believing in the power of that word. Saka Mwari vanorimiririra shoko ravo iroro kuti varizadzikise. Saka Mwari dai vakangotibatsira, you know, that shoko rigare pamwoyo tiride, you know, uve nerudo. It's like when you are listening to music. There are some people who are so good so kana vachiteerera music, it's very simple for them, vanongobata lyrics pasina nguva. So lyrics iwawo anogara ari pamwoyo pavo. And when they speak of those lyrics, kavanonzwa, whether it's love, vanobva vanzwa kamwoyo kavo kachinzwa kuitwa zvakanaka. Kana kuti it's an upbeat song, anobva atanga kutonzwa kutotamba achiridza achiimba that song, because they have accepted those words and the meaning, and anogara pamwoyo wavo. So Mwari vakatibatsira to do that for his word, kuti shoko ravo rigare pamwoyo apa. David anodana anoti shoko rei ndakariviga mumwoyo mangu. So mumwoyo imomo Bhaibheri rinobva razodaro futi, out of the heart the mouth speaketh. Saka shoko raMwari rinofanira kugara mumwoyo, kuti even when we talk, and we are talking, we are speaking the word of God. Shoko riya ratiritaura tibva pamwoyo rova nesimba, because rinonzi ibenyu uye rine simba. Saka Mwari vakatibatsira. The more we read the word, the more revelation we get, the more times we get to get that revelation. Kuti shoko raMwari rinomboti kudii, because Mwari vanenge vachizviona kuti munhu uyu anoshuwira kuziva nezveshoko rangu. Saka dai Mwari vakangoonesa to keep on researching and reading his word and finding more about his word. Pane panotaura na Psalms 119. Panoti hanzi, I will delight myself in your statutes, in your word, and thy word will I not forget it. Saka kurati shoko iroro rakakosha, ende ukazvigarisa mariri kudelighta, it's like uri kunzwa zvichikuitira, unogara uri mariri, you are thinking about it, you are in love with that word. Uri kuzvipa nguva yekuti urizvenengure, uriite sei, uone kunaka kwaro. Saka dai Mwari vakangotibatsira, you know, that we delight ourselves in his word. Zvoti patinonzwa kuti takasunungurwa, tobva tagamuchira zviro kwazvo, and we know kuti indeed takasunungurwa, hakusisina condemnation kune avo vari muna Kristu Jesu. Saka yeah, it was a very powerful word, Sis Doreen. Thank you for that. Yeah. Okay. Tinokutenda vadikani mazvinzwira. Toramba tichinamata kuti Mwari vatibatsire tose nekuti tese tiri parwendo rwekuenda kudenga. Like I always say kuti zvo, in fact kuna Peter kwakanyorwa kunzi hanzi zvo, fambai muchiziva kuti muri vapfuuri pano panyika. Saka the way zvinotaura naChenai, the reason why we read the word and we pursue God is because toda kuzoenda kwavari, like we are preparing ourselves. Pane shoko ndoti hanzi zviunganidzirei pfuma kunzvimbo kusina udyi, like kwaisingaore, meaning kuti kudenga, zvinhu zvedenga hazviore, zvepanyika panapa zvinoita ngura, zvinopera. Even though it's good to have, but then we mustn't so much embrace zvinhu zvepanyika sokuti I cannot live, you know, kana ndisina chino nechocho. In fact, kukudza zvinhu zvepanyika kupfuura Mwari ndokunamata zvifananidzo kwacho. Kuti Mwari vatibatsire kuti tisaoneke tiri panzvimbo idzodzo panguva dzekunamata zvinhu kupfuura Mwari. But Mwari vatibatsirewo tose kuti tizive
tive nehanya, tive nenzara yekutsvaka Mwari, nzara yekuverenga shoko chaiyo chaiyo, because Mwari Mweya Mutsvene ndovanotipa nzara yekuverenga shoko. Saka tinokumbira kuti Mwari vatibatsire pane chinhu ichocho. Saka ndichavhara ndichinamata. Ndinokutendai zvakanyanya nekuteerera nekunzwa. Musakanganwe kusheya kana anyone wamunoziva kuti pamwe angangoda kunzwawo shoko iroro. Just share navo, like our page and subscribe kuitira kuti musazomisa pane new content. Saka ndichanamata. Baba, tinokutendai manheru ano nezita raJesu. Tinokutendai kuti matitendera nguva ineyi. Tinonyengeterera Mwari nyasha dzenyu. Tinonyengetera simba remweya mutsvene kuti murambe muchitibatsira, murambe muchibatsira hama dzedu vachazonzwa vhidhiyo iyi, kuti vapei hanya neshoko renyu, vapei nzara yekuverenga shoko renyu, vapewo kunzwisisa shoko. Tipewo nesu kunzwisisa, kuramba tichinzwisisa shoko renyu Mwari, kuti patinoverenga tinzwe kuti muri kutaura kuti tirambe tichizarurirwa, tichikura mune zveumwari, kuti tikure more pane zveumwari, pane kukura more pane zvinhu zvinopera. Mazviita enyu manheru ano nenguva ino. Tinonyengetera vese vachanzwa shoko iri, kuti vachabatsirwa naro, vacharapwa mwoyo yavo naro, nemuzita raJesu. Amen. Amen. Bye-bye. Muve nenguva yakanaka, muitwe zvakanaka. Bye-bye. Bye.